NB iwomusha we makomedi uchinge wasu wakusmaila pano pane fuu pageji yekuti ungogara uchifairwa ndinokupa zvese ndivinyanzvi pakubika nanzvi ndinofadza munhu wese mazera ese chero yepazasi NB films maganyanyanyanya NB films maganyanyanyanya senge iwe unonzi chatiwero ndaona maitiro ako ndechimeromero dafu sapedze chikafu une nhafu plasi unenge uri rafu jeta avo ndovazeza vanocheka pese pese ungatotiirese matanga watanga ndiwo musha wemakomedi uchinge wasu wakusmaila pano pane fuu pageji yekuti ungogara uchifairwa ndinokupa zvese ndivinyanzvi pakubika nanzvi ndinofadza munhu wese mazera ese chero yepazasi maita ndikozolaika stress yangu ndimi munoifaita baya pamunomaita majoks mwoyo wangu unopa waita ndiwomusha wemakomedi uchinge wasu wakusmaila pano pane fuu pageji yekuti ungogara uchifairwa ndinokupa zvese ndivinyanzvi pakubika nanzvi ndinofadza munhu wese mazera ese chero yepazasi NB films maganyanyanyanya NB films maganyanyanyanya